Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma Shi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakati ndaramba nawo nemudzimai wangu ndikabva ndati regedzai ndikasike nditsvakewo munhu wekuti anokwanisa kuzondipodza mwoyo wangu. Saka kuno kwatigere ndakabva ndazongotanga kudana nawo neumwe mukadzi uyo ainge ari single mother, but ndega ndakazongosvika pakuona kuti munhu uyu she was not yet ready for love, because munhu wekuti ainge aine bitterness, and hakuna chinhu chinorwadza sekudanana nemunhu anenge aine bitterness, because iye chose chaanenge achiita anenge achishungurudza iwewe simply because in her past kune munhu anenge akamushungurudza. Ndakabva ndazosiyana nazvo ndikabva ndati let me try izvi zveonline dating. Saka ndakabva ndazotanga kungosechawo magroups. Ndaingoti kana ndikasangana newhatsapp group revanhu vanenge vachiita single and dating ndobva ndazongojoina. Saka ndakati ndabva mumagrupu muya mukoma ndakabva ndaona kuti vanhukadzi vari pahunt, vanhukadzi vanokwanisa kupretenda sekunge marriage vasingaidi, but munhukadzi wose aripo pakuvhima marriage nemaziso matsvuku. Saka ndakazotanga kungoshandisa that advantage yekuti wose wandinenge ndasangana naye pawhatsapp ndaibva ndamupromisa mamwe mazipromises ekuti anenge ari enhema, but I was sure kuti vanhu vaizotanga kuzvibhilivha vanhukadzi ava vandinenge ndichidanana navo pamawhatsapp. Zvino challenge yandava nayo mukoma ndeyekuti ndatova addicted to online dating. Handichatombodi kutombodata anyone in real life. Zvinhu zvekutoti zvava kutondivaraidza. Izvezvizvi currently ndine vasikana vangu 11 avo vandiri kudanana navo. Vamwe vacho vari muno muJoni, vamwe vacho vari kuZimbabwe, vamwewo ndo vari kumhiri kwemakungwa. Vose ava kana ndichidanana navo ndinopretenda sekunge inini they are the only ones that I am dating, and the addiction yangu mukoma ndeyekuti wese wandinenge ndadanana naye tinozotongogumisidzira tava kutoita musikanzwa pamafoni ameno kuti why all of these things is happening to me. And ndava neaddiction riya rekuti pose pandinenge ndiri ndikangofunga vasikana vose avo vandinodanana navo ndobva ndatonzwa kuti dai ndamborova chimandara maoko. I still have control zvangu, iya control yekuti handizviiti kana ndiri kubasa, even though I feel tempted kuti dai ndambozvivharira ndambochirova ndakatarisa mapictures evakadzi avo vandinodanana navo, nekuti vamwe vacho vanonditumidzira mapictures aya ekuti kana neni ndinobva ndanzwa ndichipera simba ndinongozviitira zvangu ndiri mumba mangu. So ndauyawo pano kuti ndinge ndichitsvakawo dzikinuro. I know kuti kana mukandipawo maadvices ndinokwanisa kuzodzikinurwa kubva kumweya uyo wakandibata, mweya wandinoona ndega kuti hausi mweya uri normal, because at my age I think kuti it is high time kuti ndinge ndichinziwo ndinogara nemunhukadzi, even though kana ndikati munhukadzi uyu wandinenge ndichizogara naye ndinenge ndakamuwana pasocial media it will be fine, but yet mukoma handitomborina pfungwa dzacho idzodzo. Ndinongoita zvekuchinjanisa vasikana vepamawhatsapp zvekare nevasikana vandinosangana navo pamafacebook. Please ndibatsireiwo ndiwane dzikinuro mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo dzikinuro nekuti ndatova addicted to online dating. Zvakangoma hazvo veduwe. Vamwe vanongosangana pamasocial media votosvika pakutochata. Kuwanana pasocial media hapana kana chakamboshata, asi uyo wacho waunenge wasangana naye kana aine pfungwa pfungwa idzo dzina mukoma vedu dzekuti unoita 11 magirlfriends at the same time, ipapo panenge pakashata. So let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kuposta nyaya yangu please ndapota vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo kuzoreurura izvo zvakaitwa namai vangu, even though
vanhu vazhinji vakazofind out zvavo kuti ndo zvakaitwa namama vangu, but isusu sevana takatorerwa vabereki vedu at the same time nerufu, tikazokura tichishungurudzika. Ende seni sezvo ndainge ndichiri inini mukuru, ndine imwe bitterness yandisingazivi kuti bitterness yacho inokwanisa kuzobvisika sei. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mama ivo vakafamba, pavakafamba vainge vachida kugadzirisa marriage yavo, saka vakati vafamba kudaro vakabva vazopiwa mushonga wekuti vange vachizopfuwira baba, kusazoziva kuti chipimo chavainge vakaudzwa ivo mama vakazodarikidzira here chipimo ichocho, kana kutoti mushonga wacho wavakapiwa wainge utungori wrong, because mama vakati vabika, then baba pava pakunodya paya, baba vakabva vazotanga kubuda furo, saka mama vakabva vatya, havana kana kumboda kumbodana vavakidzani ivo baba pavainge vachibuda furo kudaro. Maybe mama vakatya kuti zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzozviziva kuti ivo amai vainge vapfuwira baba, then mushonga iyo yavainge vapa baba yainge isina kuzowirirana navo baba, saka mama takangoona vakangobata baba vari pamakumbo pavo, baba vainge vachingobuda furo, mama vainge vachingozama kuvanwisa mvura, but hazvina kana kumbogara zvashanda. Takazongoona baba vati zii, vava kurakidzika kuti baba vainge vatotisiya because vakangogwina ndokubva vangoti zii. Mama vakangoramba vakanyarara, then vakabva vabuda. Mukunobuda kwavo ivo mama vakabva vati vainge vachida kuenda kunodana umwewo mukadzi uyo ainge ari wechikuru, ainge achigara pamba ipapo painge pachiloja vabereki vedu. Takasara takagara nababa vedu paya, but baba vainge vava kusatofema, vainge vakangorara pasi apo painge pakaradzikwa chimhasa namama vangu mushure mekunge baba vatanga kubuda furo. Takagara mukoma, tigogara, mama havana kana kumbogara vadzoka. Then dzakazoti dzava kuma 3 am dzemakuseni ndo patakabva tazonzwa padhoo painge pava kunokwa. Zvino takanzwa kuti panze painge paine vanhu vainge vakawanda, vainge vakaungana. Takabva tazovhura dhoo. Tichivhura dhoo kudaro, chinhu chandakatanga kuona ndechekuti ndakaona mutumbi waamai vangu. Amai vangu vainge vakaremberera pamuti, saka handina kukwanisa kunzwisisa sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki. Then takabva tazotorwa nevamwe vavakidzani vedu ndokubva tazobviswa pamba paya tikabva tazoendeswa panext door, nekuti vavakidzani vedu vainge vakamirira landlord. Then nekufamba kwenguva pakazotanga kusvika hama dzamama zvekare nehama dzababa, ndo patakabva tazotanga kuudzwa kuti vabereki vedu vainge vatisiya. Takabva tazotorwa ndokubva taendeswa kumusha. Mitumbi yevabereki vedu yakazosara ichizotevera, isusu tainge tatova kumusha. From there mukoma takazotanga kurarama kamwe kaupenyu kekuti kainge kachirwadza sezvo tainge tiri nherera, ende zvose izvi zvakaitwa naamai vedu. Hapanawo kana akazombogara pasi nesu kuti ange achikwanisa kutipawo counseling kana kungotivhunzawo kuti tainge tichifila sei, uye zvekare tainge tichiundastanda here situation iyo yakaitika yekuti amai vedu vainge vakaurayisa baba. Mushure mekunge vaurayisa baba, ivo ndokubva vazotora tambo vakabva vazvisungirira. Saka hatina kana kumbogara takwanisa kuwana attention at all. Tichinosvika kumusha kuya takabva tatoseparatwa, ende izvi zvakabva zvazokonzeresa more pain kwatiri because hanzvadzi yangu yakabva yazotorwa nevamwe sekuru, ende sekuru ava vachitora hanzvadzi yangu vainge vachitozviudza kuti vainge vazviwanirawo mukomana wavo wekuti ange achivafudzira mombe. Iniwo nemunin'ina wangu takasara tigere zvedu pamba paamainini, but still mukoma tainge takangofanana nekuti tainge tiri vasikana vebasa, sevasikana vainge vachingoshandirawo mainini. Upenyu hwacho hwainge huchirwadza. Takazokura mukoma, and because of my situations ndakazongomanikidza kuti ndinge ndichizongopindawo mumarriage, but marriage yacho yainge iri marwadzo. Kuzosvikawo ndichizotiza murume ndokubva ndazouya kuno kuJoni. Up until now mukoma, nezera randava naro, ndiri munhu wekuti dzimwe nguva kana
ndikagara ndangofunga about this situation ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza, not zviya zvekungoti unongoti mwoyo wangu uri kurwadza but pasina kana any reaction. Inini ndinotonzwa mwoyo wangu uchiita sekunge unenge uchizvisunga, so sometimes ndinonzwa imwe pain as if pachest pangu pose apa panenge pakabairirwa tsono dzakawanda, and each and every day ndinongogara ndichingonamata kuti dai Mwari mukangondichengetedzawo vana vangu vakakwanisa kukura ende ndisazobatwawo nechirwere chemwoyo, because kuleft side kwangu uko mukoma pane dzimwe nguva dzekuti for a few minutes ndinongonzwa ndisina kana feeling at all, like ruoko rwangu urwo rwekuleft runongotanga rwangubatwa nekachiveve, then for a few minutes ndinobva ndashaya kana feeling, then ndobva ndazotanga kunzwa kuti ropa rinenge rava kumhanya-mhanya. So I am hoping kuti hachisi chirwere chemwoyo chandakatarisana nacho, because vana vangu mukoma vachiri vadiki. Munamato wangu ndiwo wekuti dai Mwari makwanisa kundichengetedzawo vana vangu vasazosara vari nherera, because ndakakurawo ndiri nherera ndisina vabereki. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please let us try to speak with her in the comment section, tichizamawo kuti tinge tichivapawo counseling. Hanzi mama pavakaenda vachida kugadzirisa marriage yavo vakabva vazopiwa mushonga usiri iwo mushure mekunge vabikira baba, then baba ndokubva vazoshayika. Please kana wakambosanganawo nenyaya yakaita sekudai, so you can come to my inbox mobva mazotipawo nyaya yenyu, then we will share it here on our platform. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai, so hanzi makadii zvenyu mukomanashi, how are you doing? Thank you for the program. I always listen to it kana ndiri kubasa. Can you please post my own story? Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai, so ininiwo ndiri kurarama ndiri kunyika yevatorwa. So mukoma zvakaitika ndezvekuti ndakati ndauya kuno kuJoni ndokubva ndatanga kushanda, because ndakaita luck ndikabva ndazotangawo kushandirawo muma estates, mekuti nguva chaiyo yekuti unge uchibuda aumbofi wakaiwana. Saka vepa next door vakabva vazoudza murungu wangu kuti vainge vachitsvakawo musikana webasa ende vainge vachida munhu anobva kuzimu. Saka ndakabva ndaona kuti uyo wainge uri mukana wainge wakanakisisa, because kuno kwatiri kuma estates tinopiwa mari, tinowana mari yakatonaka. Saka inini ndakabva ndafunga kuti saka wandingatsvakira basa iri ndiani. Ndainge ndichida kuti munin'ina wangu ange achiuya, but unfortunately ndainge ndatotanga kumuendesawo kucollege ndichida kuti ange achiita kakosi kake. The only person wandainge ndichikwanisa kubatsira wandakafunga was my best friend uyo ainge ari kuzimu, even though ndainge ndiinewo macousin sisters, but ndakangoziva kuti munhu weukama usingakwanise kucontrola, kana ukagara wamutora ukazomuisawo paenvironment yekuti anenge ava kuwana mari, dzimwe nguva ndopaya pekuti anobva azotanga futi kukushainira. Saka ndakabva ndaona kuti best friend yangu uyo was more like my little sister, munhu ainge achitozvitamburira ende munhu wekuti ainge achiteerera zvose zvandinenge ndichimuudza. So ndakabva ndazomutumidzira mari ndokubva azouya. Akati auya akabva azotanga kushanda. Mukoma tainge tingori vanhu vekuti nguva chaiyo yekuti unotiwo nhasi ndakwanisa kuendawo kusleep over wainge usingamboiwani, because pacho patinogara kuti unge uchingobuda mucomplex matinogara imomo panotoda kuti iye murungu ange achitopa security the go ahead yekuti unge uchivhurirwa, because panotoshanda mafingerprints. Saka sezvo isusu tiri vanhu vekuti mapepa edu anenge asina kunyatsokunaka, saka zvinonetsa kuti each and every time tinge tichishandisa mafingerprints edu, nekuti anobva atoburitswa musystem kuti passport yako ine permit here kana kuti haina. So usually murungu kana uchida kubuda, murungu ndiye anobuda newe, ipapo there is no need yemafingerprints. Shamwari yangu akabva azotanga kucomplain akati, Sawira ndakuvara nekungozviita ndega nechigunwe, ndakuvara, I feel like I need a man. Apa wakewo murungu munhu wekuti he is someone who is very strict.
akatosiyana nemurungu wangu wekuti ndinokwanisa kumunyepera kuti ndoda kuenda kunotumidzira vana something, then ndobva ndatosanganawo nechidhara changu icho chinopota chichindikwenya kana ndanzwa kuti hosha yacho inenge yanyanyisa. Saka shamwari yangu ameno kuti iye nasekuru vangu vakazozvifambisa sei, because all of a sudden pane pamwe iye shamwari yangu paakazokanganwa kundihaidha, ndakabva ndazovhura status yake ndokubva ndazoona kuti vainge vatori nasekuru vangu vakatohagana. Ndakabva ndadownloada picture riya ndokubva ndamutumidzira ndikabva ndati ko what is going on, akabva angoseka zvake akabva ati ndatova gogo vako saka unofanira kundipa respect. Apa sekuru vangu ava mukoma munhu atori nemhuri yake, apa inini nemudzimai wasekuru vangu gogo tine imwe friendship yekuti we are more like closest relatives, like blood relatives. Ndakabva ndati zvinhu izvi zvamuri kuita hazvizondikanganisiri here relationship yangu nagogo. Ivo sekuru vakabva vanditi iwewe muzukuru, nyaya iyi kana ukasambogara waiudza kana ani zvake then our secret will be safe. Saka zvavakazoita sekuru neshamwari yangu ndezvekuti vakabva vazouya ndokubva vazopanana ma-introductions kumurungu weshamwari yangu, then murungu weshamwari yangu akabva azopa go ahead kuna sekuru kuti at least twice kana kuti 3 times a month vanokwanisa kuuya kuzoshanyira shamwari yangu uyu. Pose pavanenge vari kushamwari yangu ende pose pavanouya kusleep over kushamwari yangu vanonyepera gogo vachiti ivo vanenge vaenda kumakantri sezvo vari munhu wekuti vanoitawo zveconstruction. Zvino mukoma nyaya iripo ndeyekuti uyu shamwari yangu pari zvino ane pamuviri paakapiwa nasekuru vangu, saka now I am even scared kuti kuri kuenda relationship yavo mangwana hazvizonetsi here. Right now I think kuti their relationship is safe nekuda kwekuti panzvimbo pacho patigere hapasi accessible, hapana pekuti gogo vanokwanisa kuzombosvika pano patigere kuti vange vachizoona kuti sekuru vari kudanana nebest friend yangu. Ko kana kuri kuzonzi basa rake rikamuperera achazozvifambisawo sei, because sekuru vangu havana mari yekuti vangakwanisa kuzochengeta vakadzi vaviri. Inini hangu mukoma ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichimuudza kuti nhumbu iyi ndikuda kuti ange achiibvisa, because I am scared kuti zvinokwanisa kuzondikanganisira relationship yangu nagogo. Please advise me muri yeZimbabwe kuti ndoita sei, ndomuadvisa here kuti ange achiita abortion so that kana kuri kuzonzi vakaita zvinhu zvavo vozviita mushure mekunge vazivisa munhu wose, ende mukunozivisa hama dzose ndinenge ndichida kuti iye shamwari yangu ange achizovaudza kuti inini ndakazotongozvizivawo kuburikidza nestatus iyo yaakaisa akanganwa kundihaidha ndokubva ndazoona kuti anodanana nasekuru vangu. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Iye best friend yangu anotongotaura kuti nezvose zvandakaitirana nasekuru vako there is no way I am turning back. I want to become his wife. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Is it a wise decision yekuti unoadvisawo umwe munhu kuti bvisa pamuviri? Please let us speak with her in the comment section.